Mapako Jessica. Ndiwe. Chinoda Crimos. Ndini changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipfuma uroi. Zvoda kuripwa nemombe mbiri, uya nemboo dzako chitupa nemari yedare. Anditaura izvo ndi Mapako Jessica. Anditaura kuna Chinoda Crimos. Right, taura tizo Jessica. Pamusoro ichangamire. Ini ndingati Ndotisimudze izwi. Pamusoro ichangamire. Ini ndini Jessica Mapako ndinova ndakamhangara nenyaya yekupfumwa uroi naCrimos Chinoda. Ndingati nemurume wangu Crimos Chinoda taane 27 years tiri tese. Asi akazombotanga kundipandukira ndofunga 2022. Ndo pakatanga iye. Sorry, ukama wamira sei muri tu? Mati. Ati murume wangu. Muri mukadzi nemurume? Tiri mukadzi nemurume. Tine 27 years taroorana nemurume wangu. Saka kumashure kwese kuti akanga takagara zvakanaka. 2022 murume wangu ndo paakatanga iye kuti akangotanga kuti ndaisaziva kuti une mwoyo wakaoma kudaro. Ndo matangira akaita nyaya dzake. Ndikati ko mwoyo wakaoma wangu wabva papi? Ndobva ndangoti pamwe nyaya ichapera. Kubva 2022 iyeye ndakambe ndakanyarara ndakashingirira. But akazosvika pakunditsanangurira kuti iwewe ndakafamba ndikakubata kuti une uroi hwauinawo. Mukadzi wangu ari kutadza kubata vana pamusaka pako. Saka inini pese apa zvakandidya mwoyo kusvika pakuti murume wangu kuti ndikabika chikafu haadyi chikafu chandinobika, achiti handidye chikafu chemuroi. Anorara mudining, achada kurara mubedroom mangu, achiti handirare nemuroi. Handisisina cheupenyu chandicharonga newe nekuti uri muroi. Akasvika pakufonera chero vabereki vangu, baba vangu namai vangu, achitaura kuti haachakwanise kugara neni semukadzi wake nekuti ndiri muroi. Torai mwana wenyu nekuti muroi ari kudya vana vemukadzi wangu. Pese pandinofamba ndinomubata kuti muroi. Zvinova zvakandirwadza kuti ndisvike kuya kuno kwamambo kuti ndivhenekwewo ndionekwewo kuti uroi hwacho ndinawo here. Ane mameseji chaiwo ainditumira mufoni mangu ekutaura kuti ndiri muroi, ndiri kudya vana vemukadzi wake. Ndingangoti panguva ino ndo zvandinokwanisa kutaura. Saka papa madzimai muri wairi? Inini mukadzi wake wacho iye handimuzivi. Ndakatongonzwa nemameseji nekunditaurira kwaanoita, asi handimuzivi mukadzi wake waanotaura nezvake. Imi mune vana wangani nemurume? Inini nemurume wangu uyu tine vana 4. 2 vasikana vakaroorwa. 1 mukomana ari form 4. Wekupedzisira wacho ari grade 7. Tine vazukuru 3. Vazukuru wangani? 3. 2 vasikana vangu vakaroorwa nemurume iyeyu. Uyu wari kuti muri kudya vana wangu ndewapi? Handimuzivi. Ndakatonzwa nekundiudza iye mukadzi wake waanotaura kuti ndinodyira vana. Handidi kunyepa ishe wangu, handimuzivi. Haanombouya pamba? Handimuzivi. Ndakatongonzwa nemameseji. Kana foni yangu hameno kana muchinditenderawo kuti zvirimo zvaindinyorerawo murume wangu zveuroi hwangu. Foni yangu pamwe anongobvuma kuti sakana hatizopindi muevidence abvuma ke kuti ndakareka uchititaurira kuti izvo hanzi uri kundipfuma kuti ndiri kuroya mukadzi wako, saka ndirido kuti ndizive kuti uroyi hwacho huri pai. Muno mudare mamambo ndo munotaurwa chokwadi kuti mukadzi wangu ari kuroya pakati, so that mambo aone kuti uroyi ihwo hubve. Pamusoro imambo pamusoro vedava dare vese Zvakakwana zvamaita izvozvo. ndingangoti chekutanga regerai nditi mukadzi wangu mukuru, mhaka yekuti ndati mukuru ndine madzimai maviri. Mukadzi wangu mukuru ndinomuperekedza kuchechi, togara kumacheki. Mukuru ndo watakagara naye amhangana ndiye mukuru. Ndomuperekedza kuchechi, chechi yanonamata iye iri kuno kwaRusape, isi tinogara kumacheki. Ndinomuperekedza nemotikari yekubasa kwandinoshanda.
pamwe pacho ndinokundikana anouya nevana vake nemabhazi toziva tosikomutora. Mukadzi mudiki anoenda futi kuchechi yake iri kwaGoto, ndinongoita saizvozvo. Vese vanonamata kuchechi, uyo anopita Johani Masowe wechishanu, mukadzi mukuru. Mukadzi mudiki anonamata inonzi Kururama Apostolic Church. Saka vese ndinovaperekedza zvakaenderana. Panyaya iri kupumwa uroyi ndinoiramba ndichiti haizini ndakaitaura. Yakataurwa ndaperekedza mukadzi mukuru pachechi yaanonamata iye nemuprofita. Inini ndaperekedza semunhu aenda nemudzimai wake muri murudo, ndakangonusi kugara. Handiendi kuchechi apo nekuti inini ndinomwa doro. Pamwe pacho ndoti ndikamuperekedza paflyover paanonamata ndinotoenda paflyover pamashops ndonomwa hwahwa ndozovatora pakudzokera. Asi musi iwoyo ndandisikaridi doro pandavamirira pachechi ipapo. Ndamira ndakabva ndazoti chechi yapera, vanhu vachiprofitwa nemuprofita akati baba vanyowani vasiri muuniform sumukai, kureva inini. Ndasimuka zvikanzi baba mudumbu menyu mune zvakasangana sangana, zvandiri kutaura makajiswa. Ndiri kuda nzungu dzakakangwa. Munoenda pana vakuru pano pachechi vamwe vanoti masvondosi, munotenga nzungu dzinoita dhora nebhodhoro reCoca-Cola ndikurutise zvamakajiswa. Vadzimai vangu ivavo vamhangara nyaya ndivo vakatotenga nzungu dzacho nebhodhoro reCoca-Cola racho. Tisina mainini musi iwoyo, ndamainini vanoenda kuchechi kwavo vegami. Saka taakudzoka takaudzwa zvekuita, ndobva tatomira tapfuura patoogate apa tichidzokera kumacheke nemhuri yangu. Ndobva ndatoita saizvozvo ndikatorutsa, ndikatora nguva, ndikaita 1 hour ndichirutsa zvekutadza kuti ndichatadza kudhiraivha. Ndikatonotsanangurirawo mainini kuti ndozvaitika hasi. Izvi zvakaitika gore rakapera. Right. Tabva ipapo takaramba tichiperekedzana kuchechi tichidaro. Ndobva muprofita futi zvati baba imi ndiri kukuda nemadzimai enyu vari vairi. Pachechi pakara futi ipapo. Ndobva ndanoti mainini handei, mainini vanoti ndikisi. Inini handikwanisi kufamba namai guru because ndinoona mwoyo wamai guru akuti havadi kumhoresana neni. Ndobva ndavanyengetedza kusvikira ndauya navo vese vari 2. Namai guru mukadzi, mai guru sisi vamainini vanga varipo Muswaso, nanamadha nemukadzi wangu mukuru. Tasvika takapinda chechi yavanopinda iyo mukadzi wangu mukuru. Ndobva tazobatsirwa taakunopedza chechi, muprofita wakare iyeye futi. Ndobva ati mamisikereji ari kuita kuda mainini ari kunzwiswa namai guru. Sunungurai mwoyo wenyu mukukutu. Mwoyo wenyu mukukutu. Sunungurai mwoyo wenyu muite semunhu anonamata. Ndobva tapuhwa kundiso, vatapuhwa minamato. Vataenda naye kudzimba kwedu. Mainini vakaita mamisikereji, ndofunga yabva handina mwedzi miviri yabva iyi. Yaiva yechishanu. Yekutanga yakabva pane 8 months. Yechipiri pane 7 months. Zvichidaro yekutanga mwana wachanga ari mukuru tikatoenda kutoviga riri rinda racho. Yechipiri kusvikira iyoyi yepedzisira takamuviga futi kwatakamuviga ikoko. Saka nyaya yangu iri kuti tisati taita zvese izvi chazoita kuti ndirore mukadzi wechipiri, mune zvaimbonetsawo mukugarisana zvisiri zvaive zvokuti ndingapomere mukadzi wangu kuti ndingamuudze mudare muno. Zvinowanikwa kumadzimai, zvinowanikwa mukurarama zvekuti zvidiki-diki zvandakatodedzawo tete ndikavafonera ndikati tete uya kuno mutigadzirisawo. Ndakatombodedza ivo ambuya wako wakauya ukatombotigadzirisa zvakanaka, but zvairamba zvingoitika. Vandazoona kuti sekutaura kwawaita kuti tane 27 years nevana vatoti wandei, vana izvozvi zvavari vega, vamwe akatobva kutripida zuru mai havako. Tete vakarambidzwa kuuya ndavadaidza. Tete vakati iwo ndinotokumbira mvumo kuna ambuya vako nekuti ambuya vako havazvide. Ndobva ndavati ashingirirai tete mwoyo, ndobva vaenda kukumbira mvumo. Handizwi kuti vakanoonani pavaenda kumusha, bva vandifonera vachiti ndikutobvapo izvezvi pamba pati zora wako. Ambuya wako vati inini kuvana vangu ndini tete ndini ambuya zvese. Hakuna anoenda kumwana wangu. Saka tiri ipapo ndakatifonera vamwe tete vari kure kune vasiri vaya vamboenda kwaambuya vangu, vanga vari padhuze varambidzwa. Vari kure vaya vakumbira mvumozve yekuya kuzotiyananisa mukugarisana. Apa ndasati ndaroora umwe mukadzi. Taigara topedza 1 week tisingatauri tese nemukadzi wakagara. Handikwazise haita sei. Saka ndakangoona kuti bheta ndingomuchengeta nemhuri iyoyi.
asi ndorora umwe mukadzi ari kwanisa kundiwachira hembe nekundiitira zvese nekurara 1 week ndisina mukadzi mumba futi pasina bonde. Saka handina zvandinawo, handikwanisi kumuramba pa nekuti ndinomutenda zvikuru. Mhuri yakatiberekera iye ndomuda zvisingaiti mukadzi nemhuri iyoyo hainayo nezvaari. Chaipa pandiri pano mambo ndinoti mbudzi yaberekera pavanhu yatiita ndirwei imbwa zvayatoya padare panoka. Ai ndandotenda zvikuru, ndinoombera mudare kuti mundibatsirewo panyaya yekuti mamiscarriage nezvakataurwa nemuprofita, kuti muprofita kana akandinyepera mambo ndinokumbirawo ndiri mwana wenyu ndinopuwa mhosva kubudikidza nemuprofita. Haiuye mhosva iyoyo ichibudikidza nezvatakaudzwa nekuti ndaive nemukadzi wangu. Mukadzi uyu akandipandukira akangoti ndakuenda kumusha. Aenda kumusha akanopedza 1 week. Ndikichitomufonera kuti dzoka, achiti ndichadzoka. Dzoka achiti ndichadzoka. Achidzoka akauya naambuya. Vanofamba vese vachiti vakakwidza kuya kumba kwangu vanodzokera vese. Vakakwidza kuya kumba kwangu vanodzokera vese. Izvo zvari vese. Vauya muno Marusape vakandifonera vaina atezvera wangu vachiti huyai kuno. Ndikati ndina handikwanise kuya ikoko kubasa kwangu. Ndine kacheremerera ndinopa mainputs area nzvimbo yese yaini mambo inoi varimi vefodya vamunoona vachirima fodya vekupremium tisi tinovapa mafertilizer. Saka ndatokumbira izvozvi kuti mandi chakatocha kusvika Friday ndipedzise kuvapa mvura yese yadini yanayo. Saka vauya muno Marusape vakandifonera kuti huya kana wakundikana kuuya kumusha kwavo shuya tisangane Marusape. Chakaita kuti ndirambe, ndakaramba ndichiti basa rakandiwandira. Chakaita kuti ndirambe kuenda kumusha ambuya wakati mukwasha ndinorowa. Ari munerambe yacho. Vari munhu vakandifonera vachiti iri kukwasha mwana ndinorowa. Ende ndibva ndaona kuti ndikarohwa naambuya ndonga semunhu anoshanda basa rakati kure ndonokuti kwamu hamene kuti zvaizo ikoko kuna varimi vangu futi kutoti ikoko. Handibva ndati abheta ndirambe ndichiti basa rakadini. Ndauya muno Marusape ndakafungidzira kuti vari kuti huya timboonesana nekuti ndaikomberana ndichiti pane zviri kutaurika. Handina kupuma kuti zvikunzi muroi. Ndakati pane zviri kutaurika pamwana wenyu. Saka iwe imboenda kumusha unoti kunana baba pane zviri kutaurika pandiri. Handizi kuti akanotaura achiti ivo vachindititora tisangane Marusape vatisangana parengi svondo rapera. Kubva gore rakapera nyaya ichinetsa. Tasangana parengi svondo rapera ndaifungidzira kuti vachati hatitsvagei muno muMarusape tingoenda timbonotsvaga vakuru vakati chinganga chinyepi chiteedzere. Tada kunonyeperwa tiri vairi tinana atezora wangu tikanyeperwa pano tonyeperwa. Takabva na 6 o'clock vakuseni kusvika na 3 o'clock kuti titongana takagara parengi vachiramba kusumuka. Hanzi ambuya vachiti inini muprofita yeye ndiri kumuda akakuudza iye kuti mwana wangu muroyi. Ende vakabva varamba kufamba neni namanje havasi kuda kufamba neni. Havasi kuda. Saka vachiuya kumhangara yeuroyi yavari kumhangara mambo ndinoiramba ndiri sirini ndakaitaura yakataurwa nemuprofita wekuchechi wemudzimai wandakaroora. Mudzimai wepiri hama dzangu dzakanditi unofanira kushuma mukadzi mukuru kuti wawe nemukadzi wenamba 2. Ndobva ndadaidza munengene wamukadzi mukuru ambuya vakanga vauya futi musiwo kunyaya iyoyo. Handizi kuti vakautipirwa naye. Vauya varimo mumba imomo munengene wamukadzi mukuru uyu namukoma vangu varimo nasekuru vatoti sekuru vekumusha kudzinza kwemukadzi mukuru vaivemo nambuya zvese. Ndobva ndavaipa introduction ndikati handi ndokuradzai mombe iyo inorima pambiri nzuma iriko kumunda kwangu kwandinorenda ndinongoti uku ndinorenda chidaro. Ava vanga vatotipwa kudhara kuti musabvume mombe ipi. Zvavanoti havavazii mukadzi wepiri tiri pamba pedu isu nenyaya dzemumusha medu takadedza tsikamutanda nekuda kwezvainetsa mumusha medu zvisiri izvi zvatiri kutaura muno. Tsikamutanda akaswoti ndoda kusiya ndabata nzevakadzi vako tisati taita zvekumushuma mombe. Vakatoswogadzikwa pamwe chete pasi vanzi garaya ava vakatsurwa nzi mwoyo wako mukukutu. Panapa pachaita dambudziko ramai ava nemwoyo mukukutu. Saka ndiri panapa ishe mambo
mambo ndiri pano mambo nyaya iyi ndiri kuiramba ndichiti yakataurwa nemuprofita wokuchechi wavo. No, it's okay. Right, iyo wadare ndokwezika kuti manditi chiremba wedu ari pano ndawaende kuseri kwechikuru wakadarisi murume aone kuzi kutaurwa izvi kuti mai wanyatsotaura do ari kutsiura wangu ari kutaura murume apanda vachiti mai guru vanoziwana ivo mai guru ari kuramba zvakataurwa nemuprofiti wekwamai guru wacho iwawavo kavachienda wese vanotaura vanonzwa zvinhu zvinotaurwana kuseri kwechuru tozoyayo nyaya yopinda ndo maonero angu izvo zvakanaka baba vacho vari papi panoonese akaichitaurwa nemukwasha wangu amene kuti ndinowanzwa here mukana wekuti nditsikewo tsoka dzake dzezvese zvaataura pamusoro pezvaanga achitaura kana mukana wacho uripo ndinokumbira kuti nditaura taurai tinzwa noti gwagwagwa pamusoro penyaya anga achitaura yataurwa nemwana wangu yekuti ndakapoma zveshuwa mukwasha wangu akagara nemwana wangu zvakanaka iye ndakatozokahadzikawo ndichinzwa mukwasha achindifonera nokuti apane mwedzi mumwe chete achiti ndaikuonai semunhu kwata asi ndazoona kuti mune mwoyo wakaipa nekuda kwekuti mudzimai wangu izvezvi kutaura unobva ndiri kuita ndakaenda kunoona bhora asi ndadeedzerwa zvichinzi mukadzi wangu mudiki atobudisa mwana nekumakumbo anova mwana vari kuitwa mamisikereji nemwana uyu takakuti ngatifambe muri kuramba kufamba zveshuwa nhoroondo nemitauro yekuti mwana wangu muri mukwasha aizvitaura pese pese kusvikira tamuti aiwe nababa tagara pasi mukwasha kana uine dambudziko rakadaro uya kunokumba tigare pasi tifambe zvauri kutaura paanga achitaura kuti tete vakadziswa naambuya handina kudzisa teteni hameno mafonero akaita kuna tete achitaura nyaya yeuro tete vakazofona bheki kwahanzvadzi yavo ichiti ndo nyaya yabva kumurama wangu kuna chinoda asi ndaona zvakarema kuti ndisatete ndifambire nyaya yeuro indatodudukawo nekuti ndiri mwanasikana ndamuudza kuti kana yanyaya yeuro yakutoda baba acho ndiwo vafambe nemwana kwete nikudukozandatutira hanzvadzi yangu uroi wandabata kana kuti wandisina panondiremera saka zvakadaro nyaya yakaramba ichitenderera kusvikira tazoti mukwasha zvawaramba kuuya kuno zvazvakadii nhai baba kuti mwana wedu wacho achiuya kuno tibvunze kuti ndizvo here zvokutaurwa nemurume wakuti mashuka ekusangana nawo zveshuwa akapa mwana uyu mari yebhasa uyu auya akasvitopedza 1 week yamagwa achiti akangoenda kumusha kwake achipedza 1 week akanga achitorondedzera isu nezvekuti ndo zviri kuitika pandiri uko nemurume wangu ndobva takuona kuti iwe chinoda nyaya yayo waitaura zvechokwadi mwana wedu musikana ari kuti waizvitaura kwaari nemameseji mumafoni ari maatiratidze kutaura uku saka zvakanaka mukwasha kachiuya kuno tifambire uroyi hwawakabata pamwana wedu tiri tese akatipindura uyu chinoda kuti imi mifamba ikoko zvamune mabata motiudza ndikati isusu hatikwanisi kufamba iwe usipo nokuti ndowakatanga kubata uroyi uya kunewe tifambe pamwe chete akaramba kusvikira akufona achifonera mudzimai wake kuti dzoka kunokumba kusvikira mwana wake ari mugrade 7 akunzi fona kuti maidzoka ifonera gogo kuti mai vakaramba varipo taakuuyawo ndobva tataura nababa baba vakati ai zvakanaka mwanangu kumba kwako kwaudedzwa nemurume wako dzokera ndobva adzokera kudaro vakanogara mazuva mameseji akatanga kuti kusimuka chinoda achiisira mukadzi wake kusvikira mwana wangu mumbana aisira hanzvadzi yake iri kuharare kusvikira hanzvadzi iri kuharare yati baba namai makagara mukuziva kuti nyaya dziya dzeuroyi hwemwana wangu kuti dzasimuka kuna chinoda ane meseji dzaandiisira tete dzine mazuva mairi dzateswa mufoni saka todii baba vakatiwo zvakadii mai mwana watingosumudzira nyaya payakanga yasarira pekuti ngatifambe takadaro kuti tikati mukwasha zvawasumudza mameseji kuti uchidaro inyaya iri kuzivikanwa chero nababa namai haisina haina kuvanzika chiuya kuno kana tichifamba tifambe akati handiuyi ikoko imi uyai kuno tisangane mafisati ndosvondo yamurungu achiti musi wesvondo takanga tiri mafisati tasvika pamusika pasapi takaumira isvobva itinosvika na 5 o'clock iye akazoya netime dzake dzonge 11:10 achiti ndandi kubasa hatina chatakamuchora takagara ipapo naye nemwana wangu mukomana atosara nekushaya malebhasi ekuya kuno nekuti kukwidza uyu nababa naiye takundikana patakauya kuti ipapo takatozvikwidza bhazi takakwira bhazi kani pay forward mukwasha azosvika nemukadzi wake wevaitu
takatanga kumuudza kuti isu patauya panapa hatina kubhadhara mari yebhasi. Akati tinokupai mari yebhasi. Ndobva ati inini mari isakatotadzwa $15 tiri kumba kwetingoita $5 muwani. Achibva ataura kuti ndine $10 muomo mangu maina baba handina kana mari. Asi zvoneta ndikabhadhara $10 imi mochizadzisawo zvesho ndakazadzisa $5 yachiyo. Iye ndiye akazototiperekedza kubva kuno parusape kutotidzosera kumba razuva rwera achinotitsveta ini nababa. Zvakadaro tiri marusape nyaya yacho takagarira pamusika. Takashakutekerwa sei papublic pane vanhu. Takatora nguva takanyarara. Mukwasha akaya achiti ndangoya kuti tifamba. Ndokubva baba neni tamuti nehanzvadzi yeuyu. Hatitangi nokufamba nekuti sinzi makatanga nyaya dzenyu hatina kumbogara pasi. Hakuna nyaya dzinotaurwa nefoni dzakadzama kudai. Wakaramba kuuya asi nedambudziko rine mwana wangu rekushungurudzika neuroyi. Zvatipa kuti tichikwira tiuye kuno kwauri iwe. Saka tasangana muno marusape. Tochidi achibva ati kuti tiende pamuprofita. Ndiye mukwasha izvoro. Iye wacho hanzi anonzi Michael. Ina handizivi zvinokwasha. Kuti tiende pamuprofita anti wandirwa nabasa rokuti zuva rinovira. Hazvikwanisiki kuti tinoshandirwa. Saka toita sei tinotobvunza iwe ndiwakabata urori. Akati kunonzi kwachief Makoni. Ina handikuzivi kuno kwamambo Makoni. Akatodemba kuti dera ngaisiri sandi nokuti akauya iri sandi. Tingaita toenda tanokuratidza. Ikoko kunoitwa zvese. Kupinza nyaya mudare nekuresearch nemakoro nezinati. Tikati kana zvakadaro zvakanaka tingaitotoenda kuti iko zvinanzi manje isandi. Ini ndaitiwa nerwendo rwangu. Rwandakabva ndakaronga kuti katapedza zvokuda mukuwasha marusape matamuteera maatiti uyai ikoko ini nababa. Ndopfuurira nerwendo zvisina gakava nekuti ndaenda kuHarare. Kwakuine dambudziko riko raanoziva chinoda mukuwasha wangu. Mwana wangu akatsika munhu nekombi. Nyaya yacho iri kumapurisa. Tiri kugadzira kuripirana vakafirwa nemwana pamwe chete nesu. Ndo nyaya yandaida kufambira ini. Ndatumwa nababa nokuti pakati amubwira dambudziko iri ndini ndakanga ndichienda ikoko. Baba akati chienda ine mari yatakataurirana navanhu. Saka ndakaona senzira pfupi yekuti aida kunosiya vana vabavo. Ndakadzokera futi mumota ndikadzoka naye. Zvamungu vaiti vanongofamba nemwana wachimutape ndivana ndifambi nemwana wachimutape. Asi andamboshanya papa mukuwasha wangu. Kunze kuita nzira pfupiso ndine rwendo rwokuti ndorora ndofuma ndichienda. Ndakadzoka navo kumba kwake kumacheki. Iri pfupise yekuti asina mari yebhasi. Ndakasunga mari 300 tiri kudikwa uko nababa vane mwana akatsikwa nemota. Ndanovata kumba kwake kudaro. Patakaparadzana tichienda uko. Baba vakanga vati saka todii nenyaya yekufamba. Chinoda akati kuti tifambe hazvikwanisiki nekuti kwamambo patatopangana panapa tikabvumira kuti tiende kunodikwa mari yedare $60 kumangara. Ndiye akaitawo handizvizivi izvozvo. Saka izvo baba handina mari. Takazvibvunza nababa takumba kuti mwana uyu ari kutiko ngatimbomuteedzera. Iye ndiye ari kuti uyu muroyi ndiye tinoda kubhadharira uyu mari yedare. Zvisinei zvakanaka nokuti mhuri yake mukadzi wake. Ngatipiwe mukana wekutsvaga mari. Akati mari ichazoiwana hameno pamberi apa. Ndokubva ndanovata kumba kwake. Ndichida kumachenda kuHarare. Makuseniseni acho uyu akamuka chinoda achindogadzira zvokuenda kubasa. Mwana wangu akasara arumba neni. Ini chitogadzira zvokuda kupfuura kuenda Harare. Zvadaro baba kwavakasara vari kumba hameno mafungiro avakaita. Vakazofonera mwana wangu mukomana ari kuHarare kuti itimai vako ngavadzoke. Vakaenda pafoni yepanext door kunokumbira kuti foni wangu hamuna mari. Sei mwana wangu please po. Muti mai ngavachidzoka kuno. Kana zvichikwanisika namai chinoda vacho vachiuya. Pane zvandafunga nekuti nyaya yareba nguva. Mari ndaitsvaga ndaiwana $60 yanzi nemukuwasha ndiri kuishaya. Nekuti nyaya inde kudare. Pamwe zvingatizorodze. Ndokubva inini ndati aho zvakanaka handina gakava nazvo. Chinoda abuda makusenseniwa akadzoka. Adzoka hamena zvavanenge vataurira nemukadzi wake makuseniwa. Akabva ati mhai. Ndikati we zvikanzi pane zvaachida kutaura namai Judy. Ndikati ndezvei zvikanzi vangoti pane zvandoda kutaura. Ndavati ndezvei hanzi vati ndichataura mai vaenda nokuti vaiziva kuti ndiri kupfuura ndine rwendo rwangu. Ndobva ndati munongozoti pane zvimwe zvinoda kutaurwa sei. Chitaura tinzwe zvawangu waida kutaura. Mai Judy akatanga kuti inini mai pane zvinondishungurudza zvakawandisa. Kunyanya baba Judy kundipandukira kwavaita. Paya nezuro baba ndakatadza kundivaudza zvinhu zviri pamwe pangu. Upenyu hwangu ari kundimbudikidza. Ari kutaura achibva ini mai vake murume wake ari. Ndezvei nokazvitaura akandogona kuzvishayirwa mindi nekuti handizini baba wako. Murume wacho akafodzedza kuti rege vataura. Vataura akati ndine mbudzi dzangu dzarakapuwa dzemasungiro kuvana vangu vaviri. Ndakanda tisu zvatinogara muno macheka hapana pekuchengetera. Zviri nani dzende hadzo kumusha kwangu inini kwaakazvabva kwedu. Dzinochengetwa ikoko nehanzvadzi dzangu tichiona dziri kukura sei. Murume akati mbudzi dzonga dzinochengetwa hameno kune pleti yavo yavanobenda ikudi. Saka mbudzi idzodzo dzakazosvika pakupa vana vacho. Iye achitorondedzera izvo murume wacho akatoti uri kutaura zvevana vega. Vamwe mai vacho kuti vakatopa.
kwatosara mbudzi wake. Akati makadi kundudza kuti mbudzi yacho yakafa. Vari kutaudzana imomo. Ane gumbeze rangu raakatora. Izvo ani mangaita zvaanasika mutanda. Vanasika mutanda vakasvika hanzi pekuti uyo tiri kuda jira repamubhedha raunofuga iwewe nemukadzi wako runotonhwa vanhu. Ndo matauriro avaita indirimo nyaya dzavo. Ndo ratinoda ndobva uyo atora gumbeze rake. Mukutora muyati ndakatenga nemari yangu yemafufudza dumbu yevana vapako. Murume wacho akati haye chokwadi ndakati ndicharidzora. Saka nyaya dzacho mambo we dzakawanda. Ina handiti kukwira nekuti mubvunze kuti ambu yako akamboera kuti ndaya kuzoshanya pamba pako rimwe zuva. Ipapa patakatenda takatorina baba tichifambira kuti nyaya yekutuka kumwana. Kusvikira baba azoti imi ndiri nemukana mune hama dziripo dzokuti mukaenda munokwanisa kunorara. Ini semukuwasha kuna hanzvadzi dzangu dziripo kuzongoramba toti pambu yazvinonesa. Nyaya zvataiona ndo painogumira yatotaurwa nehure muhwayo tanzwa painosvika. Chifambai nhaye kuti takuita. Ndingangoti mupfupi rimwe zvacho ndatosiya. Saka pekuti no zvanzikwa touya kuneyo Jessica. Iwe unobvuma here kuti murume ane barika? Inini mambo handizivi kuti murume wangu ane barika. Ndakatozoziva turu nemameseji ainditaurira ini kuti ndiri kudya vana vemukadzi wake. Murume anoti makatora namese muri watatu naiye murume mukaenda handichero iko kwamaikoro kwandinoenda kuchechi kwangu maikoro haana kumbonditaurira nyaya yekuti ndiri muroyi. Hamuna here dare ramakaita imimi mainini nemurume wenyu namaikoro? Kwete. Saka murume wenyu ari kurifungira? Kwete. Ivo ndo vaitongofamba vachiti vanondibata kumaprofita. Asi kwandakaenda kwamaikoro kwacho handina kumbotaurwa nyaya dzekuti ndiri muroyi. Kojira ramakadinatsika mutanda unzaira munofuka mugare mese namainini. Zvataurwa namai wenyu. Jira randakanzi inatsika mutanda unzaiti ratinofuka. Panga pauya pachitongotaurwa hameno nyaya dzemusha wavo dzepachinoda dzaitaurwa. Asi zvakazobudikidza zvichinzi panodikwa jira raunofuga nemukadzi wako. Rinde hameno zvaida kunopiswawo hangu handizivi kuti zvii. Asi jira racho ndakanga ndaritenga nemari yangu yemapfudza dumbu. Handiziviwa kuti adziri nyaya dzemusha wavo pachinoda. Mainini wangu varipo? Inini chero vakanga varipo. Ini handina kutomboziva kuti varipo. Nekuti vanhu mamungori nevanhu vemusha vakangowanda wanda. Mukagara mese? Kugara tese namainini. Ayo ini mainini handivazivi. Handisati ndatombovaziva kuvaudza. Toda ndaida kukusumai. Nyaya yekusuma yakaitika ndeyekuti inini pakapa paine munin'ina wangu nambuya wangu nemukoma wemurume wangu nemukadzi wake. Patakaenda vachida kuti vanotiratidza mombe yacho. Ini handisi ndakatomboramba mombe. Mombe yakatorambwa nevamwe vakanga varipo vakati mombe yauruda kushuma nayo mukadzi haiite inorwara. Wadiwa tsvagawo mombe yakanaka wafambisa nyaya dzako dzakanaka. Hapana kuzombosumwa kwakaitika ipapo. Nechikonzero chekuti chakatarisa kuti kusumwa kuitike inyaya yekuti mombe yakarambwa nevamwe vandakanga ndaenda navo. Handisi ndakatomboramba mombe iyoyo. Asi vakanga varipo vachiona chimiro chemombe vakati mombe haiite, mombe inorwara iyi. Ita nyaya dzako dzozvifambisa zvakanaka. Ndaenda kundoona mombe yakarambwa nevamwe makaenda nayo. Yanga iri ichipo mombe. Ndo yanzi nemurume wangu arikuda kundisuma kuti ane umwe mukadzi. Wamuri kuti hamumuzivi? Inini handimuzivi mukadzi iye. Ndakatozoziva kuti ane umwe mukadzi maringe nemameseji aitaura. Chakatanga chii mameseji nekusuma? Mameseji ainditaura kuti ndiri kudya vana vemukadzi wake. Kusuma kwakazenge kwakuda kuuya mumashure memameseji akanga anditaurira. Alright. Mambo sema tsanangura zvatoitwa zvatomirira kuti zviende kuseri kwechuru ndokuti kuzoperera zvinhu tinonzwa kwakungosekenda chirudo chako watosanganiswa vanhu avo izwa rikuita makwikwi kuti akubvunzira uya kubvunzira saka wasanganiswa kwamambo ngawachienda pamwe chete kuseri kwechuru. Ngaende kuna chiremba. Ndinobuda panze munoperekedzwa nakomana uri kupanze apo. Kachakadini taenda kuseri kwechuru namai nababa vari pamberi apo. Iri nyaya yekupumhana yekuti mai avo kuda pamwe nechekuita nekufa kana kubva kwenyimba pamainini. Tichienda kuna chiremba dendera, chiremba
atanga kubata dare rekuti kuna baba kanzi nai baba musha menyu murikuita matare kanzi anozvikuita zvechechi kanzi ita zvechechi asi kaune mutupo unofanira kuita chiwanzo chako chokuti musha udzikana nokuti ndaona zvisadzikana zvakanaka mumusha kubva mbosiya ndobva waenda kuna mainini wakati iwewe murume wako ari vanongedzwa ndivavo kanzi ko panapa auye akakumirira ndiani nokuti ndaona panapa ndina matara anofanira kuti ndipatsanudze paine vanenge vakakumiririra ndizindisiso ndinezwa kuti zvine kanzi anotitaurirai baba chimbobva imene mutaurire baba mafonere kuti ndiri dare rada kupatsanura vakupe mvumo kupatsanura vapuwa mukana kuti vaifondana baba baba wacho wabvuma kuno matara endere mberi tadzokera kumatare ndomusha mababa avo mune ngozi irimo kuti mune kamuranda karimo kanosumudzawo mhepo wekuti karinozotadzisa imba yemwana kuti igare zvakanaka iwo zvakare futi akanzi wewe ndikuona kutorwara kaivakati ndikurwara zvakanzi baba gadzisai matare enyu musha kuti zvakanaka kuna maininiwo zvikanzi mainini mimi ndikuona kumhepo iyo mune mhepo yamuinayo ndo inoita kuti mimba dzamukubata idzi dzitadzi kubatika iwo vazobvunza mubvunzo kuti kusei zvazotandira ndakuimba iyi nekuti inini patezvanotori mwana ndinawo wandakaita siriyo zvakanzi noinga ndisina kutsikana matara angu munozoenda kuno asi kana muchida kuti zvechokwadi muzive kuti izvozvo gadzisai nyaya yemhepo iyi iterame muone kuti mwana hamubati murume akakomedzwa zvakare kuti wewe ita chiwanzo chako chekubvisa mombe waida kubvisa nemweyo unoda mainini maiguru wagutsikana kuti zvechokwadi wasuma pachiwanzo akati achabvisa iri mari 400 baba wakanzi mimi gadzisai musha menyu mugadzirise akatobvunza kuti ko ndiani anogara muzasi mechikomo wanzi ndinowaziva zvikanzi ko nyaya yakambotaika njere musha menyu ndiani wangobvuma zvikwadi munhu akambotaika njere zvikanzi namugadzise matare mumusha saka matare avo akugadziriswa kuti mainini vachagadzirisa wekwavo maiguru vachigadzirisa ekwavo chiriva kuti zvakudziwa kuti maiguru panyaya yekufungidzirwa kunzi ndiwo vari kuita kuti mimba idzibve hapana kunongedzwa sedaro pane zvandawedzera ina zvandasirira zvandaenda nawo seri kwechuva zvamunoona zvakakosha zvichienda pamberi pedare izvo zvandii right magutsikana here zvakati ati anoda kudii chiremba ati anoda kuita sei chiremba vati mhuri yekwamainini vanenge vachigadzirisa zvikunetsa pana mainini mhuri yekwamaiguru vanouya vachigadzirisa zvikunetsa pana maiguru zvinhu izvozvo zviri kuita clash imhepo dziri kuita clash to dziri kuvhiringa zvese hamudzioni asi ndiri kudziona zvakati anokwanisa kuribata here dare ndo zvandiri kubvunza ndataura here kuti anoda chii kuti aite matara acho takundikana kuzobvunza ipapo tatozozifunga taakuno kuti panodiwa chii tutibvunze takangara zvigadzirwa zvoita babarika vakadzi vanokuita kuti uwenge uyu achikuita kuti uwenge uyu at the end of the day iwewo ndo unotenderera musoro saka chiripo imimi mapako inyati washonga ishawa wachiyera chiripo murume wenyu ndo zvaakatoita kuti aane madzimai mairi chiacceptai kuti ndo zvaapo
kuti tione kuti nekukura kwenyu maani wakwasha maakurambana maakudii hazvisi zviro zvinovaka musha wenyu, asi kutoti murume wenyu atoone madzimai mairi ndo zvakatoita kuti zvaapo chizvitambirai. Moenda iwewe undoita chiwano kuti unobvisa mombe handiti hanzi mazobvumirana mari handiti kuti mari 400 but chiwano chedu chinenge chichida kuti mombe yakanaka inobereka inoita zvibereko yavanotora woendesa pavanoda kuti kana ichiitira zvibereko iri kufamu ikoko izvizikanwa kuti ndezvani ndezvavo kana kuti chii. Kana wapa mari yacho yavaaccepta ivo vanotsvaga mombe yavanoda nemutengo tsiru. Nyaya tsiru ndo rinonyanyodii rinopuhwa pakadari izvi so that riite zvibereko wachiona kuti aiwa ndakaripirwa murume wangu kutaika kwaakaita. Iwo gumo pawairi iwawo oregera kuramba nekuti unenge urikuzvigokera maproblems nemari dzauri kuita unozoona kuti haudzienjoy. Saka maini ino ari kupi ari kupi maini uyai pamberi tone. Munoritambira sei maini? Hapana chakaipa. Munoda kugara zvakanaka nemurume wenyu, mai guru muchiva respecta samai guru, moregera kufungirana. Dare rino harina kuona ane mushonga pakati penyu muri wairi, zvichireva kuti makachena. Mapostori anoenda anokunyengerai kuti atore mari, atora mari sekutaura kwawakaita iwewe uchiti makaenda kumapostori, mapostori akakutaura kuti mukadzi wako ari kunyangadza. Saka iwewe ndiwo wakaendako, tinoda kuti tikuripise kuti uwabhadhare mai guru kuti ndakakanganisa. Ende zvemapostori akati anoda kuti atiparadzanise. Ende ndo zvinoita mapostori kuti anotsvaga paanokunyonganisai so that munge muchibvisa mari. Saka dare anobva kuti aripire chii kuna mai guru, kushungurudza mai guru achiva nechii ari kusvodza erudi hatingamuendesa asina kuripa. Kamambo zvakadari pamutemo kafanana nenyaya yaadaira yekunzi vanofanira kundobvisa mombe kupa mai guru kuti atende kuti kwane umwe. Saka zvaifanirwa kunge dai zvisiri izvo zvainge achipa iri mombe futi. Asi zvakadaro vakaita mbudzi 3 zvine maitiro. Mombe anokwete mbudzi iyo haangaekiwa. Saka zvakuita mombe dzamombe. Ndikusekunda kuti mombe yakanaka. Tinotingabva iri mombe zvozvakasvitsa pakusimudza ona tezvara futi pakata muromo kutaura muromo wakaita panabwe anobhadhara iri mombe. Ndinosekunda waizvozvo zvemombe kuti mukadzi mukuru wanga wamushungurudza kuti anoroya izvo zviri ingamupinyiso mumamisha. Saka ndinoona kuti mombe futi iri right. Right, dare riri kuona iro kuti
unondobvisa futi imwe mombe kana iri mari 400 zvakare zvato anoda munoda mati munoda mairi mari kana munoda mombe munoda chi matsiro aya unoripira nematsiro anobereka kuti wazoone zvibereko zvavo rega tinzwe kuti vanoda mamambo manje muchitaura kuti munoda iri mari here asi mambo anotaura kuti kazhinji inoda kuripira iri mombe ari matsiro anototanga kubereka. Ndinongogamuchira mutemo wamunenge maisaini matsiro mairi akanaka aunowatambidza kuti matsiro enyu aya so that wanoona mafruits acho ekuti vana vachikura kunoita kwamainini mombewo dzichibereka kwamaiguru nekuti iwo akaguma kubereka vachabereka asi vanenge vakuberekerwa nemombe dzavo dzinenge dzichiberekawo kuchibereka uko dzichibereka vachidii muchienda mberi handiti. Saka ndo zvaunoita unondozviita rini zvematsiro zvinoda kuti uite nekukurumidza nekuti wato pakati pebarika. Tisata pamusoro mambo ndisati ndauya mudare muno tezora wanga wakauya kumba tandina imwe promise yandine muna September zvaita zvese kutadza kufamba zvakanaka kwaitika uko wakabva wauya kureva pfuma yawo mombe nhatu dzakasara saka ndakavati muna September saka ndakutokumbirawo kwamuri imimi kuti idzi dzataurwa futi mbiri idzi sinzi ndakapromisa tezara ndenge ndakudzichovha kumberi kana kuti ndotanga idzi pedza kani zviro zviperi izvi pedza zviro zviperi izvi wodza kuti wadi wagara mushe yazvibatanidza kuti wokuburitsa dziri 5 wozwa kuti zvako zvadi zvaringana ndicharegedza ndise muna October saka oita October ndibanje manje September October tongodziburitsa dzese 3 muna October. Okay, manzo akatezvara hanzi mokoya muna October date ripi tivataziye nekuti pamambo tinobva tiine madhesi tongoti 30 October. Okay, kana asununguka anozokudaidzai area but musu anosungirwa kuti aite 30 kana asina kuzviita izvozvo moya kudare tobva taenda tondotora tichipa maiguru ende unenge wakuzobvisa mombe yamambo yekufamba kwavakomana dzingo dzakubuda dzakawanda hatiri kudaro enda undogadzirisa chiwanhu chako zviro zvifambe negwara maiguru ari kubvuma kuti aiwa wakadii wanotambira mombe ipapo. Kazhinji matare aya pachiwanhu chedu musi waunobvisa kuti izvi ndo zvenyu ndo musi waanotambira kuti baba murume wangu ane mukadzi. Saka urupaona kuti uri kuzviremedza yandupaona ndupaona ini ndaitoti waitoti paholiday panapa nekuti mombe unadzo bandiko ramairi ngandindopedze kuti wazive kuti ndirechi ndine mukadzi. Noti October wakutaura zvababa October yes asi iri kuti waaccepte kuti waane mukadzi wanosvika October wasati waaccepta nekuti hausati wapa urupaona pane dare racho ndupaona pamusoro yemambo ndiri kubvumirana nezvamuri kutaura. Dambudziko rangu nderekuti zvinhu zviri kuti tikati taure ichi zvekupanana mombe iyoyi tikati taure ichi inochinja. Ndinototenda kuti zvataurika mudare menyu mambo handifungi kuti pane chichachinja saka ndakukumbirawo ndichije date rekushuma mukadzi ndochirisa mwedzi watiri kupinda muna September rababa toisa muna October. Remudzimai wako tipe date ndakuti timuna August muna August hatiti September musi wa 25 remudzimai baba October kwera kwake 30
Okay. Saka tanzwisisana ka pari kudzikwa asi ndine chikumbiro zvakare ndine chekutaurawo parikutorwa nezvikwasha handisi kunyanya kuramba pane zvaari kutaura asi paari kutaura hake pekuti rora rangu ngarizouya muna Oktoba handizvo zvandatakarangana ndo zvaanga ari kukumbira through mambo tati timbopedze iro remusha wake Septemba naOktoba mwedzi umwe chete chaiko hazvimbotori nguva kuti apedze ambogadzirise remwana iri zviri kupisa iri imongomira mwedzi umwe chete mukwasha wanyari kukumbira asi ndaane rimwe shoko pamukwasha wangu ndomurisita kudari muripo muchinzwa ndine mari dzandakashandisa dzekuisa kudari ndizvozvo ndine kufamba kubva mumba ndichiuya kuno ndizvozvo taurai makosi utaura makosi ako edare anobvumirwa makosi mudare kana tiri mudare taura makosi Jessica. Hello. Jessica. Anditaura makosi enyu mari dzamakapedzera mudare rineri chete. Kutanga pamari yacho yedare yatakauya kumanara $60 yacho 60 yakabhadharwa nababa. Iyo angaruka 60 yedare yakabhadharwa nababa ne10 yacho yedare yabhadharwa nababa. 70 koya yekuseri kwechuru kwataenda 30 baba wabhadhara 30. Ndisingazivi kuti inenge iri kusaidi kwachinoda here kana kuti koya patakabva kumacheke tichienda kumba pakashanda 12 US transport koya musi wakadedzwa nababa Marusapi vachisangana alright saka 110 koya yanhasi yatabva kumba yatakwira tichiuya yanhasi yemabhazi hamuna kuuya nababa nemotokari aiwa ini ndaa ndichibva kumba kuna nababa saka imari $12 zvakare aiwa tiri 3 yaita $15 uya chete kuno kwaRusapi. Right, iyo hatichaeki nekuti wana baba muno even pachiwanhu chedu tinofamba tichindobvunzira mapfuma ikodzero yekutoona kuti wadii wafambawo hatichaisiyo. Saka tinoti iwewe semukwasha chibvisa $100 upawana tezvara wako transport tabvisa taisa inokodzera iyo matare pari kunzikwa saka chibva washaina kaubva ngoibudisa kuti ndo zvinoitwa kata kudzikisa woshaina chibva washaina unza kubva tangowape paid nhasi ndine $40 unza 40 iyo toti balance 60 imwe yacho iri kumotokari enda akondotora tokupa unotora watsvaga washaine semukwasha sasiye imwe pakona mudishi uparatezvara kuratidza kushaina. Right, I think anongosara hake tapedza dare handifunga kuti pachine chinhu tanzwisisa kuti wotambira woaccepta ndimaini nawo ende mese makatsvuka zvakafanana. Ndisingaziwa hangu mambo kuti pamwe ndingadzosere dare kumashure. Ini handiti murume wangu pesa apa anga ari kuramba kuti aisa handiti ndiri muroi ndinodya vana vamainina mameseji ake arimo ndoyatamugara tarisa mombeka
handamubhadharisa mombe ndati zvaanga achiramba kuti aisandisendera mameseji. Aiwa, tatomubhadhari mhosva tikamubhadharisa mombe. Kushungurudza. Ngaripe chiri dare rese rikabvumirana kuti aiwa ngaripe mombe pananga wati mbudzi tikaona kuti aiwa mbudzi haiti ikabvumirana kuti mombe dzinobereka. Pane zvimwe zvadadura kutobvunza nekuti kudzidza tauya kumadhari. Ko pachivanhu pedu takagara pachivanhu, murume wako akakusvipa kumeso, zvinofamba sei? Kuti urimbwa uri muroyi okusvipira mata ake kumeso. Takusvisa mombe saka takuchimutaura kuti aende chindochaya kwamai guru nekwamainini, kwamai guru nekwamainini zvese zvinodii asetiswai zvaakada achitoite mukono node kuti ati mai guru handa iwewe mukwambo chinoda mambo uchienda uchindosevhisa kwese kwamai guru uchisevhisa kwamainini ishingirire kwamainini chete handizvi madzimai ako ese wari wairi unoda kuti ahure here ari mumba mako usingamusevhisi. Aiwa vari kudzikwa handizvi saka chindoita mukono barika rako woenda nevamadzimai vako tisimgai mukwazisa mainini namai guru simgai mainini mombe isati yauya kamambo urunzwa mani anoziya tikamubatikidzi nekuti mombe haisati yauya zveshuwa zvandataurawo kuti anozviziya kuti ndosaka ndatikasika kuti waaccept Kamira hanzi ndazowana tete ndakangana ndandabviseke. Balance wati watambidza baba wacho wasaina kuti wapuwachi inseti kuitira mangwani balance 70 unoibvisa ringe 70 kumwedzi musi wa 25 musi wa 25 mwedzi uno balance yenyu inouya. Right, saka mainini havanga warari vana mai guru kusvika musi waunodii waunowadipa kuti ndo zvaapo. Saka zviri kwauri kukasika kuti nyaya dzako dzidii dzifambe. Tosimuka yatutende ngatisimukei next.